Holy God, we want to thank you for your goodness and your mercy towards us. Mwari vatsvene, tinoda kukutendai nekutinakira nenyasha dzenyu kwatiri. In this study, as we come to try to understand you better, Muchidzidzo chino apo tiri kuzama kuda kukunzwisisai zviri nani, to try to understand our work better, kuedza kunzwisisawo basa redu zviri nani. may each of us be willing to follow the truth, Dei umwe neumwe wedu aingashuwira kuteedzera chokwadi, to not look to our own or other people's weaknesses and failings, kusatarisawo maweaknesses edu nekutadza kwatinoita nekwevamwe, but may we continually be seekers of truth, asi dei tairamba tiri vatsvaki vezvokwadi, because you have promised nekuti makativimbisa that the truth will set us free, kuti chokwadi ndicho chinotisunungura, free from bondage. kutisunungura kubva muutapwa. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Often when I'm presenting, Kazhinji pandinenge ndichipresenta, people complain. vanhu vanochema-chema. People assume that I do things for certain reasons. Vanhu vanofunga kuti ndinoita zvinhu ndiine mamwe mareasons. So I only mention that not as a complaint or an objection, Ndangozvitaura kwete sekucomplaina kana kuti kupikisa, but I think it's a natural part of our humanity. asi ndofunga kuti inatural part yehumunhu We hwedu. might call it slow brain, fast brain. Togona kuzvidaidza tichiti pfungwa dzinononokera nepfungwa dzinokasira. We might call it emotionalism. Togona kuzvidaidza tichiti kushandisa maemotion. But I think in our creation, we're actually emotional machines. We're not logical machines. Asi ndofunga kuti mukusikwa kwedu titori vanhu vane maemotions, hatisi So often vanhu when vari logical. we communicate one with another, Saka kazhinji patinoita nhaurirano pakati pedu, we're apt to read or filter that communication through our emotions, or what we might call our lower powers. tinogona kukasira kuverenga kana kuti kucommunicata zvatinoda izvozvo kuburikidza nemaemotions edu kana kuti zvatinotaura kuti malower powers. I don't think there's anything we can do about that. Handifungi kuti pane chatinogona kuita pamusoro pazvo. So those simple basic studies that we did back in 2016, Saka zvidzidzo zviya zviri simple zviri basic zvatakaita kare kaya muna 2016 that would say something, but we're going to pick a one-liner that would say the following. zvinogona kutaura changutora mutsetse umwe chete unotaura kuti Maybe someone here could finish the statement. pamwe mumwe munhu anogona kutipedzisira kutaura ikoko. The will. Will, Can anybody finish that? kana anogona kutipedzisira here? Governing power. A little bit more? Governing power of the body. Okay, so the will is the governing power Saka will ndiyo inotonga, ndiyo simba rinotonga in the body or in the human being. It's what governs us. mumuviri kana kuti mumunhu, ndicho chinotitonga. It has ultimate control.
will ndiyo ine control yese. So I don't know what we all think about that statement. It's a Spirit of Prophecy quote. Handisi kuti tese tinofunga chii pamusoro pekutaura uku. Kutaura Spirit of Prophecy. And I'm not trying to suggest 8 years on that it's incorrect or that it's wrong. Handisi kuzama kutaura kuti zviri wrong taane makore 8 tazvidzidza. But I don't think it's as straightforward as many people might think. Asi handifungi kuti zviri straightforward sekufunga kungaita vanhu vakawanda. I'm hoping in your analysis of human nature over these 8 years, Ndiri kuvimba kuti mukuongorora kwenyu kwenature yemunhu mumakore 8 apfuura iwaya, you will have realized or understood a little bit more about our humanity. munenge makazorealiza, makazonzwisisawo zvakati wandei pamusoro peumunhu hwedu. And it's something that you all knew way before 2016. Ende chinhu chamaiziva mese tisati tatombosvika pana 2016. That we are driven by our feelings or our emotions. Kuti isu tinotosundwa nemafeelings edu And if anybody nemaemotions here edu. understands capitalism or the stock market, Kana paine munhu pano anonzwisisa capitalism kana kuti stock market, the financial markets, ma-financial markets, they're not synonymous terms, but they're related. hazvisi mavara akafanana asi zvine ukama. What are the financial markets driven by? Ma-financial markets aya anodhiraivhwa nei? So they're driven by two emotions, Saka anodhiraivhwa nemaemotion maviri, fear and greed. kutya uye kukara. And in English, we call fear a bear market. Muchirungu kutya kuya tinokudana tichikuti bear market. And greed is driven by, or sometimes with, a bull market. So we have the bear market and bull market. Kara kuya kunonzi market yemabhuru kana kuti So, bull market. yeah, they're just animals that are used to describe fear and greed, bull and bear. Dzingori mhuka dzinoshandiswa kutsanangura kutya nekukara, bear nebhuru. So I'm going to ask the group here, does anybody know what FOMO is? Chavhunza boka riri pano kuti pane anoziva kuti FOMO chii here. So FOMO is an acronym. It's just a short way of saying something, which doesn't translate very well. I understand that. FOMO angori mavara anomirira zvimwe zvinhu. Haanyatsi kugona kutranslatika zvakanaka. So we're just going to describe it, the description. So most people know what FOMO is. Saka So what is FOMO? totangotsanangura. Vanhu vakawanda vanoziva kuti FOMO chii. So I've just been told that it's fear of missing out. FOMO. That's why I didn't write it down, because it's only works in English. It means fear of missing out. Zvinoreva kutya kusaririra. And this is one of the clearest examples when the financial markets of how humans are constructed. Ndiyo imwe example iri pachena chena yekuti vanhu vakavakwa sei. And how easy it is to take advantage of us or to be manipulated. Uye kuti zviri nyore sei kuti timanipulate kana kuti vanhu vatore advantage kwatiri. So running a meeting like this where we have over 100 people, Kana tiri mumeeting yakaita seiyoyi tine vanhu vanodarikidza 100. sometimes it becomes difficult to manage the interactions. Dzimwe nguva zvinogona kutiomera kuti timanage
nhaurirano So I want to dzacho. give everybody hearing the group in person, who are here in person, Saka ndoda kupa munhu wese ari pano paboka riri pano vari an opportunity vakaungana to explain themselves or give their case that I didn't give them a fair hearing at the first presentation. mukana wekuzvitsanangura tinzwe kuti vari kuti kudii nekuti handina kuvapa mukana wekuti tivanzwe zvakanaka patatanga kupresenta. Does anybody want to correct the record? Pane anoda kugadzirisa here rekodhi yacho? We don't have to, I don't mind, but just giving everyone an opportunity. Ndiri kungopa vanhu mukana, hazvina kunzi tinofanira kuzviita kana chipi, asi ndiri kungoda kupa vanhu mukana. What do you mean by clear the record? So someone's asked, what do I mean? Saka umwe akubvunza kuti ndiri kumborevei. In Germany last month, KuGermany mwedzi wapfuura, I asked a question about, someone had asked me a question about how we choose leaders. umwe munhu akanga andibvunza mubvunzo wekuti vatungamiriri vanosarudzwa sei? I Tinovasarudza brought the sei? subject up in the meeting and I'm going to say I developed it and asked a question about democracy. Ndakaunza subject iyi mumeeting, ndichangoti ndakaidevhelopa ndikabvunza mubvunzo maererano nedhemokirasi. Then I made everybody vote Ndikazoita kuti munhu wese avhote. and they said they didn't understand what they were voting for. So I explained it and gave them a second chance. Vakatiwo hatina kunzwisa kuti tatiri kuvhotere chii, saka ndakazvitsanangura tikabva tavapa mukana wechipiri. And by that stage, I said, if you don't put your hand up, you're automatically going to be on one side. Patakazosvika panguva iyoyo ndakati kana ukasasimudza ruoko rwako, then automatic wako So uri kuenda in kune rimwe Germany, there divi. were 50 people about, and I think 60% of them said the following. Saka kuGermany kunokwanisa kunge kuine vanhu vanoita kuma50, asi saka 60% yavo vakataura zvinotevera. They said they want to shift to a democratic model, which means the members vote. Vakati vanoda kuti tishifte tiende kumodel iri democratic, zvoreva kuti mamembers And vanoita connected to that, sarudzo. it means they don't want leaders to be permanently in their job. Zvakabatana naizvozvo vakati havadi kuti vatungamiriri vange vari mabasa avo zviri permanent. And I thought I was clear. Ndakafunga kuti ndakanga ndakajekesa. After the camp meeting, someone said I manipulated them. Tapedza camp meeting munhu akati machimanipulata imi. So that's why I'm asking the question now. Saka ndosaka ndakubvunza mubvunzo izvezvi. If I had said something or I portrayed it in a way that you don't think was fair, we should just clarify the truth. Kana ndakataura zvinhu nenzira imwe yatinofunga kuti hazvizi fair, tinofanira kungojekesa chokwadi. I'm not sexist. Okay, so at the first meeting, Kumusangano wekutanga, I know not everybody knows her, but they will in October. handisi kuti vanhu vese vanoziva here, asi kuna October. Marilyn said something about organization. Marilyn akataura nechimwe chinhu nechekuita neorganization. That some people here in the meeting felt it sounded sexist. Zvekuti vamwe vanhu vakafunga kuti mumeeting inoyi vakafila kunge zvainzwika kunge zviri sexist. And I meant it to be in a light-hearted way. I said, people on this side of the room, I think that was a sexist statement, Marilyn. Ndaizvitaura hangu ndichingopfavisa zvinhu ndikati vanhu vari kudivi reroom iri uku ndofunga kuti vafunga kuti And I didn't give kutaura Marilyn an sexist. opportunity to respond back. I just moved on. Handina kumbopa Marilyn mukana wekuti arespondewo, ndakangofambira mberi.
So Marilyn wants us all to know that she's not sexist. Saka Marilyn anoda kuti tese tizive kuti haasi sexist. So are we all happy to leave it there? Saka tese tinofara here kuzvisiya zviri ipapo. So a few people have said yes. Vanhu vamwe vati hongu. Be explained. So Marilyn wants to explain. Saka Marilyn anoda kuti tsanangurire. Oh. I can't explain. She wants me to explain. I'm portraying all your words, paraphrased. So Marilyn wants to explain the context of what she meant or what she believes. Marilyn anoda kuti tsanangurira What was context the topic yezvaanotenda. that we were talking about prior? So can someone remind us what the topic was? How Anna. you got into the leadership role in the beginning. So we were discussing about leadership and how people are selected for leadership. Tichitaura nezveutungamiriri uye kuti vanhu vanoselektwa sei kuti vaite vatungamiriri. And that actually led into a particular topic that you brought up. Then It involved a female who had, what was it required to have a leadership role? so I came up with a hypothetical example of a female leader who was appointed to a leadership position and she wasn't doing her job well, or maybe she wasn't even doing her job. Ndakazouya nemuenzaniso wemutungamiriri wechikadzi anga ari papozisheni yeutungamiriri anga asiri kuita basa rake zvakanaka kana kuti pamwe anga asiri kutomboita basa rake. Basically, do we fire people? And so the question was, do we fire people who don't do their job well? Saka mubvunzo waiva wekuti tinodzinga here vanhu mabasa vasingaiti basa ravo zvakanaka. And I use as an example in the workplace, there's a condition of even entering into the workplace and you don't fill that role, you don't get employed. So Marilyn's response to that question was that in the corporate world, there are requirements for being given a job. Marilyn akati kana tiri kumabasa ukubvunzo uku kune ma-requirements akuti unokwanisa kupuwa basa zvakadai zvakadai. So if they got into a leadership role, and I didn't explain this to you because it was just finished, but if they get into that position, they've already met some of those requirements to get there. So Marilyn said that if the person has been given the job of leadership, they will have already met some of those criteria. Saka Marilyn anoti kana munhu akatopiwa basa iroro anenge atomita mamwe macriteria iwayo. Train the weakness, in other words. I Train. don't think they should be sacked, no, because they've already met certain of those requirements to get that position. So Marilyn says that they should not be fired if they don't meet some of the requirements or they don't do it well. Weakness. It might be a weakness, it might be a flaw, whatever. But train it. Saka Marilyn anoti hafani kudzingwa mabasa kana vasingamiti mamwe maconditions iwayo. You've just explained what your belief system is. Yes. Okay. Saka wangoti tsanangurira kuti unotenda chii. I'm not sexist because it's got nothing to do with gender. Male, female, it doesn't matter. So Marilyn says she's not sexist because she applies the same rules for men and women. She has a gender neutral approach. Marilyn akuti haasi sexist nekuti ari kuaplya mutemo uyu kuvarume nevakadzi ane approach iri gender neutral. Hold that? Okay, so she's given her explanation. Saka atipa tsananguriro yake. So I can only ask the people here. Tandogona kungobvunza vanhu vari pano Do they agree with that? kuti munotenderana nazvo here.
Put your hands up if you agree with that approach. Simudzai maoko kana muchitenderana neapproach iyoyo. We'll find out in a minute who's voting, but very few people agree with that. Tichaona Who kuti ndevapa disagrees? vari kuvhota vashoma vanotenderana nazvo. Ndiani vanorambirana Even less nazvo? people agree. Vashoma futi So most vanotenderana. people don't want to participate. Saka vanhu vazhinji havadi kuparticipate. And what I find interesting about that Zvandinoona zviri interesting pamusoro pezvo is between Friday and today, kuti kubva chishanu kusvikira nhasi there's been a lot of discussion here at our camp meeting paine nhaurirano yakawanda pano pacamp meeting yedu about participation in the political life of this movement. maererano nekuparticipata muupenyu hwepolitics movement in. Politics is about organization. Ndoziva kuti politics ndeyezveorganization. When I ask a political question, Pandinovhunzawo mubvunzo uri political, people either don't understand what I'm talking about, vanhu vanogona kunge vachitonzwisisa zvandiri kutaura nezvazvo or they don't understand politics, kana kuti havanzwisisi politics or they're just not interested to get involved. kana kuti havasingori interested kuti vave involved. And yet, all this weekend, everybody's been talking about the necessity of participation. Asi weekend yese munhu wese anga achitaura kuti zviri necessary kuti vanhu vaparticipate. When I ask people to do a simple vote, half the Pandi- congregation here aren't even willing to go along with that. Pandinovhunza kuti vanhu vaivhote zvinhu zviri simple, half yecongregation haiti was willing kuenderana And naizvozvo. now they're saying the reason they don't want to participate is because they don't like my terms and conditions. Vakuti mhaka vasingadi kuparticipata ndeyekuti havafariri maconditions nematerms But everybody's endinopa. stuck with someone's terms and conditions that they don't like. They have to participate in that way, not the way they want to. Asi munhu wese ari stuck nematerms and conditions senguva vasingafariri vanotofanira kungoparticipata nenzira iyoyo nyange vasingazvifariri. So separate to that rant, I'm going to stop it there. Izvi ndaakuzvimisa panapa zvasiyana Going neizvozvo back to my question, do we agree Takudzokera. with that position? taakudzokera kumubvunzo wangu tinotenderana here nepfungwa So iyoyo. I don't know the name of the court case. I don't Saka- remember it. Handizivi zita recourt case iyi, handicharangariri zita rayo. But there was a recent court decision, the Supreme Court in the United States, that dealt with this very issue. Asi pane court decision yakaitwa manje manje kuAmerica yakadhila neissue iyoyi yatiri kutaura nayo. If you don't know the name, tell me what the subject was, or if you know the name, that's good. Kana musingazivi zita ndiudzeiwo subject yacho kuti yaiva yei, kana kuti kana muchiziva zita zvakanaka zvakare. Any thoughts? Pane ane kufunga kwake here? I'll give a clue. Ndokupai clue here. It was about selection processes. Yaiva nyaya yesarudzo, That enough clue? maprocesses esarudzo. Not Colorado, no. Kwete Before that. yeColorado, kwete. Iyo isati yaitika. Don't have access to universities. So it was about the procedures for accepting students in higher education. Saka yaiva yematanho anotorwa kukugamuchira students kuma-education epamusoro. I think it's a term that at least some people use in that discussion. Ndofunga kuti ivara at least rakashandiswa nevamwe vanhu munhaurirano iyoyo. Should they be colorblind? Kuti vanofanira kuve colorblind here kuku. When people select students at universities, especially the top universities, they call it the Ivy League in America. Vanhu pavanosarudza mastudents kumayunivhesiti emhando yepamusoro vanomati maIvy League University kuAmerica. Should they just choose people based upon their qualifications, their ability? Vanofanira kungosarudza vanhu here maererano nemaqualification avo kana kugona kwavo chete. So the way you would do that
Saka nzira yaunoita izvozvo, the form would say, don't give us your full first name or last name, just give us your initials. fomu racho rinongoti usatipa zita rako rekutanga nerekupedzisira, chingotipa mainitials ezita rako. So it becomes gender neutral Saka zvinobva zvava gender neutral for the first name. kuzita rekutanga. And your surname, don't give that either, because then it becomes race or national or color neutral. Surname yako usatipa, zvinobva zvava race neutral kana kuti color neutral. Vachatarisirisa rwaganda. And the US Supreme Court made a decision that the example I gave wasn't real about the names, but they said it had to be gender neutral. It only is based upon merit. Example yandapa yemazita haizi real hayo, asi vati zvinofanira kunge zviri gender neutral, zvinofanira kungobheswa nenyaya yemamerits emunhu. So I don't know what we think about that. Saka handisi kuti tinofungei pamusoro peizvozvo. We'll just say on the left and the right, Angoti kuruboshwe nekurudyi, where people stood on that decision. vanhu pavamira maererano nesarudzo iyoyi. Where did you stand on that decision? Wanga umire papi pasarudzo iyi? Where do you think the movement, if there is such a thing, what the movement's position was on that decision? Kana kwaiva nechinhu chakadaro, unofunga kuti position yemovement pasarudzo iyoyi So tell inenge iri me, ipi? we'll do a vote first. Who agrees that it should only be based upon what qualifications you have? Put your hands up for that. Saka ndiudzei kana muchingotenderana kuti zvinofanira kungove based nekuti une maqualifications api chete. Simudzai maoko Okay? enyu. Put your hands up if you say other things need to be taken into consideration. Simudzai maoko kana muchiti Okay. zvimwe zvinhu zvinofanirawo kutariswa. So it was like 90% other considerations and 10% it should just be based upon merit or qualifications. Saka 90% yati tofanira kutarisawo zvimwe zvinhu, 10% ikati ngatingotorai mamerits emunhu chete. So simply put, if you're still not sure what I'm addressing, Tichizvitaura zviri nyore kana usinganyatsi kunzwisisa zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo. a white person who gets A star Munhu muchena anowana ma-A emhando yepamusoro, that's their high school qualification, an A A star, A star ndo highest qualification yavo. and you get a black person who got B minus, Kovawo B for nemunhu Bravo. kovawo nemunhu mutema anoita B minus. So that would be like 95% and 75%. Saka tine ane 95% neane 75%. Who should get the position at this top university? Which one? Ndiani anofanira kuva neposition iyi pauniversity yemhando yepamusoro iyi? Sorry, Molly? A plus. Okay, so Molly's saying the person who got the highest mark. Moli ari kuti munhu ane A plus, munhu akawana maki yemhando yepamusoro. Anybody else? Pane mumwe Because zvakare you all here? voted for the black person. That's where your vote went. Nekuti sarudzo yenyu yaenda kumunhu mutema uyu. So the reason I asked that question, Saka makandichibvunza mubvunzo uyu, because when I asked, I'm going to suggest the same question nekuti pandinovhunza ndichasuggesta kuti mubvunzo wakafanana regarding what Marilyn said, maererano nezvataurwa naMarilyn. there was more than one person that agreed with her. Paine vanhu vakawanda kupfuura 1 But I think I've vatenderana asked the naye. same question and those same people are now disagreeing with their own position that they said a few moments before. Ndabvunza mubvunzo wakafanana, vanhu ivavo vakurambirana neposition yavambotora before. We have a job opening Tine basa rinenge razarurwa.
in Timbuktu, kunzvimbo yataurwa, should we appoint the highly qualified man tofanira kupa basa iri kune munhurume ane maqualifications epamusoro-soro here or the less qualified woman? kana kumunhukadzi ane maqualifications ari Who pasi should we asi appoint shoma? for that job? Ndiani watinofanira kupa basa iroro? And a fair few of you said the Vashoma man, venyu, because they're better at it. They're more Washom- qualified. vashoma venyu vati munhurume nekuti anozvigona, ari qualified. So before I move on, Tisati taenderera mberi, have I misrepresented you, Marilyn? Marilyn, ndatadza kumirira zvakanaka here? Stay with that. Okay, so you agree that I've fairly represented what you said. Saka unotenderana kuti ndamiririra zviri fair zvinhu zvawataura. I'll say yes. So Sex has been removed. we made a decision, Saka taita sarudzo, some of us voluntarily, some of us forced, vamwe vedu vanga vachivolontiya, vamwe vedu vanga vachimanikidzirwa. around 4 years ago, Makore 4 akapfuura, simply put, not literally, tichizvitaura zviri simple kwete zviri literal, to replace or fire half of our leaders kureplace kana kudzinga hafu yevatungamiriri vedu well qualified, vanga vaine maqualifications emhando yepamusoro, at least on some metric, at least kune dzimwe nzvimbo. got rid of them and replaced them with women. Takavadzinga mabasa tikavareplace nevanhukadzi. And when we did that, Patakaita izvozvo, the problem that you're faced with dambudziko raunosangana naro, generally speaking, those women weren't as qualified as the men. tichitaura zviri general, madzimai akawanda iwayo vanga vasina kunyanya qualify sezvakaita vanhurume ivavo, Depending on what the metrics you're going to choose. zvichibva nekuti uchasarudza pamametrics api. And one of them was, Chimwe chazvo chaiva chekuti you've got to be a hardcore Bible student unofanira kunge uri mudzidzi webhaibheri to be a akasimbarara leader. kana uri mutungamiriri. That's one of the things we discussed on Friday. Ndo chimwe chechinhu chatakataurirana musi wechishanu. And so if we were to take the idea that we get the best people, those women shouldn't have been, the men shouldn't have been replaced by those women. Tikatora pfungwa iyoyo yekuti tinofanira kungotora vanhu vari best, vanhurume ivavo vaisafanira kureplacewa nevanhukadzi. This is why most of you, Ndo mhaka vazhinji venyu, and if we define the movement by most of you, kana tikadefina movement tichiti vazhinji venyu, I'm going to say first believes in, and then I'm going to say understands, which is not a good way of saying it. ndichati chekutanga vanotenda, ndozoti chechipiri vanonzwisisa, inova isiri nzira yakanaka yekuzvitaura. You understand a common sense idea of affirmative action. Kana muchinzwisisa idea yecommon sense yekuti affirmative action. And affirmative action is just prejudice. Affirmative action ingori prejudice. We don't treat people equally. Apo usingatriti vanhu nezvakaenzana. That's what our policy decision has been for the past 5 years. And you, or most of you, seem to agree with that. Ndo yanga iri policy decision yedu kwemakore 5 apfuura, ende mese maita senge maitenderana nazvo. So if that's the case, Kana iriyo nyaya yacho, then aren't we duty bound saka hatizi duty bound here, harisi basa redu here, to appoint women who aren't qualified to be leaders? kugadza madzimai vasiri qualified kuve vatungamiriri.
and not select men who are better qualified, torega kusarudza vanhurume vane maqualifications ari nani, because that's what you've all agreed to doing when it was a race issue. nekuti ndo zvamatenderana mese kuita painge iri nyaya yeganda. And by the way, that court case, I don't know if you remember it or looked into it at the time, Court case yayi handizi kana muchairangarira kana kuti makaitarisa kana mune nguva. who brought the case against the universities? Ndiani akaunza nyaya iyi achipikisa mayunivhesiti? They were Asian, not just white people. Vaiva maasians kwete vanhu vachena chete. And therefore, I'm not saying they do it deliberately, Naizvozvo handisi kuti vakazviita nebugoni, but they try to neutralize the race question. vakazama kuda kuneutraliza nyaya yeganda. But I think, if I can use the term, that just bamboozled everybody. That just tricked people. Asi kana ndikashandisa vara iri zvakangotamba nepfungwa dzevanhu Because it is vakawanda. and was a race issue. Nekuti yaiva uye itori nyaya yeganda. Because there's something different about, in America, about Black people and Asian people. Nekuti kuAmerica kune chinhu chakatosiyana maererano nevanhu vatema uye vanhu vekunzvimbo yeAsia. And what's the argument against what I've just said, that there's this difference? What is the right wing's argument? Ko argument yeve-right wing against zvandabva kutaura izvi ndeyekuti kudii? Equality. Vanoti equality, kuenzana. What amendment was the black vote? Iamendment ipi yaiva black vote? A bit earlier. 13th? Okay, so we'll go with the 13th. Alright, zvanzi yechi-13 saka tichatora iyoyo. So they say the race issue, if we call it the black issue or the slavery issue, was sorted out a long time ago. Vanoti nyaya yerace kana kuti yevanhu vatema yakatogadziswa kare kare. We'll say 200 years. Makore 200 apfuura. They, tell me Ivo who the they is, ndudze kuti ivo have had ndivanani. 200 years Vave nemakore 200 to do something. kuti vaite chimwe chinhu. Who are the they and what have they had 200 years to do? Ndiani vatiri kuti they uye vane makore 200 ekunge vachiita Graham. chii? Who are the they? Graham, ndiani vatinoti they? Not the institutions. Catherine. Kwete MaInstitutions. Catherine. The black people, she's answered both questions. Catherine's, the black people have had 200 years to get their lives in order. Vanhu vatema vanga vane makore 200 kuti vaise upenyu hwavo muorder. And the black people say, laughingly, Vanhu vatema voseka Brendan? zvavo vachiti chii, Brendan? Thumbs being put on the scale against us with Jim Crow, etc., etc. so the black people say, you must be joking. Vanhu vatema voti muri kuita zvokutamba imi. You took away slavery, Makabvisa slavery kana nyaya dzeutapwa. a hammer, Raiva hama, and you put a thumb on us. mukabva matitswanya nechigunwe. So Brendan mentioned Jim Crow. I hope we know, at least most of us know what that is. Saka Brendan ataura Jim Crow, kana at least vakawanda vedu vachiziva kuti chii Jim Crow. I'll just call it legalized slavery, Ndichangoidaidza nchiti slavery yakangoitwa or at legalized least oppression. kana kuti udzvanyiriri. You said Jim Crow, anything else? Wati Jim Crow, pane chimwe here? Baked in discrimination that's sort of people don't see anymore. Okay, so I'll leave it just at that. Ndichangozvisiya zviri pazviri.
And they say just taking away slavery does not fix the problem. Voti kungobvisa nyau dzeutapwa hadzigadzirisi dambudziko racho. Today, there's Nhasi an argument happening in various states across the across America pane nhaurirano iri kuitika mumastates akasiyana-siyana kunzvimbo yeAmerica. and people on both sides don't agree. Vanhu kumativi ese ari maviri havatenderani. So Florida is not the only place it's happening, but a lot of news seems to come out of there. Maybe it's because of the way the governor or the government they're in charge, the language that they use. Perhaps it's that, I don't know. Florida haisiriyo yega nzvimbo yazviri kuitika, saka pamwe zvine chekuita nehurumende kana kuti land yacho yavainayo handizivi. So they will say, Saka vanotaura vachiti we have to get rid of these children's books, tinofana kubvisa mabhuku evana ese aya, not because they lie. kwete nekuti anonyepa. Why? What's the reason that they're giving that they have to get rid of these books? Imhaka ipi yavari kupa yekuti vanofana kubvisa mabhuku ese aya? The prejudice towards black people. Because the books are prejudiced against black people. Nekuti mabhuku aya ari prejudiced, zviri against vanhu vatema. Okay, you want to correct yourself? The books are prejudice, like giving a black perspective of historical events. So Ray gave an answer that I'm not going to repeat because that's not the answer. I'm going to say that's not the answer I want. Ray apa That's mhinduro not, I don't like saying it that way. haisiriyo mhinduro yandainzvitsvaka, handifaniri kuzvitaura nchidai hangu. It's something more elemental than that. Pane chimwe chinhu chitori more elemental than Someone said a ichochi. word and I didn't know who said it. Pane munhu ataura vara, handizivi kuti ndiani ari taura. Someone said children. Pane ati vana. So the reason they want to get rid of the books Mhaka vachida kubvisa mabhuku aya is because it makes individuals feel bad. inoita kuti inyaya yekuti inoita kuti ma-individuals Which individuals? vafile zviri zvakashata. White children. Va-individuals vapi? And Vana their argument vechichena. is what? Argument yavo ndeyekuti kudii? Wasn't me. Handisirini, My great grandparents. vaiva madzisekuru edu akazviita. So I don't know what you think about reparations Saka handisi kuti munofungei pamusoro pezvemareparation and intergenerational sin, if I can call it that. uye zvitema zvemageneration nemageneration. So on the right, their argument is Vekuright individual, we'll say individual rights. I don't like saying it right. People on the right say we have to worry about individual people. vanhu vekuright wing vanoti tinofanira kuve worried about ma-individual vanhu. And on the other side, Rimwe divi talking about the black people who said, are you serious? This is not an equal country. tichitaura nezvevanhu vatema vanoti munorevesa here imi? Iyi haisi nyika yakaenzana. What's their argument? Argument yavo What's their ndeyei? issue? Nyaya yavo Their ndeyei? complaint? Complaint yavo ndeyei? It's not about individualism. It's about, Haisi nyaya ye-individualism ndeyechii? so it's about the group. Inyaya yeboka. So I won't ask, I'll tell you the word I'm looking for is institution. Handichabvunzi, ndichakuudzai vara randiri kutsvaka ndeyekuti institution. They'll point to a person Vanonongedzera munhu and they'll say, I hope you don't mind me saying this, Brendan.
vanobva vati I hope You're white. haumaindi. Vanoti Brandon, iwe uri muchena kaiwe. Are you racist? Uri racist. And Brendan's going to say, no, I don't have a drop of racist blood in me. Brandon noti handina kana donhwe reropa re-racism mandiri. We'll prick his finger and check. Tobaya chigunwe chake toongorora. And lo and behold, he's telling the truth. Toona ari kutaura chokwadi wena. Then Brendan, why do I still feel bad? Brandon, sei ndichiramba ndichinzwa zvakashata mukati mangu. Because when I go to Graham and ask him the question, he says the same thing. Kuti pandinoenda una Graham, pandomubvunza zvinhu zvakafanana naizvozvo, anotaura All of you zvinhu say the same zvakafanana. thing. Mese munotaura zvakafanana. You're not racist towards me. And I say, I believe you. Chikwandiri hauzako racist, ndoti ndokutenda. But I still feel something. Asi ndinenge ndichiri kunzwa chimwe chinhu. And you're saying, it's not me. Imi mobva manditi handisi rini. Therefore, it must be you, which is the me. Naizvozvo zvinofanira kunge zviri iwewe Parminder. I didn't get into the top university, you're saying, because it's my fault. Oti handina kupinda kumayunivhesiti emhando yepamusoro nekuti imi muri kuti imhosva yangu. And what's my argument, Catherine? Catherine, argument yangu ndeyekuti kudii. So Catherine says the system or the institution is set up against me. Catherine ari kuti system yacho kana institution inenge yakatosetwa up zviri against inini. And my response is, Response yangu ndeyekuti who set up the system, Catherine? ndiani akagadzira system nai Catherine? If not you. Kana usiriwe. Okay, so we understand the dilemma. Alright, saka tonzwisisa dilemma racho. And there's no point in us saying, I'm not racist or sexist. Hapana point yekutaura kuti handisi racist kana kuti sexist. Because whether you are or whether you're not, Nekuti- mostly is irrelevant. Nekuti kuti uri racist here sexist kana kuti hauzi, kazhinji kacho hazvisi relevant. Okay. So when I go to the bank or the supermarket and I interact with a racist employee, Saka pandinoenda kubhank kana supermarket ndointeracta neemployee ari racist. doesn't like me because of my color Asingandifariri nekuda kweganda rangu or my sex, I don't care. kazhinji kacho handina basa Because nazvo what did they have to do? nekuti vaifanira kuita sei. When I'm at the checkout, what do they have to do? Kana ndakunotenga They have to serve me, vanofanira kudii, vanofanira kundisevha regardless of what their ideology is or their thoughts are. zvisinei nemaideology avo kana kuti pfungwa dzavo. That's the difference between institutional sexism and individual sexism or racism. Ndomusiyano pakati peinstitutional sexism kana kuti individual sexism kana racism. So I'll give you an opportunity to respond, Marilyn, in a second. Marilyn, chakupa mukana wekuti uresponde mukanguva kafupi kanotevera. So Marilyn, if we had a vote now when we said, is Marilyn racist or sexist? Kana taakuvhota tichiti Marilyn ari racist here kana kuti ari sexist, You're all going to say no. mese muchati hakwete. I've been to her house, known her for decades, and there's no evidence of that. Ndakaenda kumba kwake, ndinomuziva kwemakore nemakore, hapana umbo hwacho. But that's the wrong question. Asi uyu mubvunzo usiri iwo. The question is Mubvunzo ndewekuti this movement sexist or racist?
movement ino iri sexist here kana kuti iri racist? Institutionally. Iri se-institution. And I think that's the question to really be asked. Ndofunga kuti ndo mubvunzo chaiwo chaiwo wekuti tinge tichibvunza. So when she said a statement, and I jokingly said, it sounds sexist to people, Saka paakataura kutaura kwaakaita ndikataura hangu ndichijoka chiti zvinonzwika zviri sexist kuvanhu. I laughed it off because my focus is on institutions in this movement, not on individuals. Ndakaseka hangu nezvazvo nekuti focus yangu haisi pavanhu maindividual, iri pamainstitution semovement. Any questions, or did you want to, have I said everything okay? Marilyn? Well, it is the Pane individuals that mubvunzo make here up kana the kuti institution. So kana kuti Marilyn wakutaura. says it's the individuals that make up the institution. Marilyn ati vanhu maindividual vanogadzira institution iyi. 1 second. Let me address that point. Rega nditaure nezvepfungwa iyoyi. Someone said this morning, I don't believe this, but I'm going to say it. Handitendi izvi, munhu azvitaura nakuseni, asi ndichazvitaura zvangu. To circumvent that problem, Marilyn, Kugadzirisa dambudziko iroro, Marilyn, because most of the people in this movement, if we don't like the racist card, I'm going to say are sexist. vanhu vakawanda movement ino kana tisingadi kadhi racist ndichati vari sexist. And I wouldn't have got voted in. Indaisazombovoterwa. So to stop you doing something wrong with your Saka- sexism, Kukumisa kuita chinhu chiri wrong nesexism yako. how did I get my job? Basa rangu ndinoriwana sei? God gave me my job. Mwari wakandipa basa rangu. So I bypassed the problem. Saka ndakaita bypass dambudziko racho. And now what people want to do Asi iye zvino vanhu zvavakuda kuita is take over whose job? kutora basa rani. They want to be gods. Vakuda kuva vana vaMwari, They want to exercise power. vanoda kuexercise masimba. I'm not saying I'm not, as I said, I don't believe that, but I just wanted to show you that when we start playing with this whole idea about institutions, Handitendi izvi sezvandataura, asi ndoda kuti tione kuti patotanga kutamba nepfungwa idzi and we all want to start dzemainstitution, playing God, tese takuda kuita vana Mwari. because the Bible says it's God that hires and fires the rulers, Nekuti Bhaibheri rinoti Mwari ndiye anohaya nekufaya vatongi. and the Republic said, no, it isn't. Republic ikati kwete, havasirivo. Do you have a republic you want to talk about? Zvifanira kuti Republic ipi yakuda kutaura nezvayo. Josephine. Josephine. I was going to say that the principles that belong to the institutions are set up by a group of people, and those group of people have to agree in order for that to become. So Josephine has said the same argument that Marilyn said a few moments ago. Josephine ataura zvakada kufanana nezvaargument yataurwa naMarilyn nguva pfupi yapfuura. The institutions are created by human beings, individuals, Kuti mainstitution anogadzirwa nevanhu, ma-individuals. and therefore they're molded and controlled by that group of individuals. Naizvozvo anoumbwa nekukontrolwa neboka iroro revanhu. I don't know if we all agree with that. Does anybody Handisi kuti- disagree with that? Handisi kuti tese tinotenderana nazvo here, pane anorambirana nazvo here. James, you disagree with that? James unorambirana nazvo You're not sure? kana kuti haunyatsociziva. When you've decided, let me know.
No one disagrees? Hapana anorambirana nazvo. So I said you've got these bad institutions Saka ndakati une ma-institutions aya akashata, and stop looking at individuals. chimira kutarisa ma-individuals. In the example that we had, whether or not Marilyn's sexist or not is mostly irrelevant. Mumuenzaniso watinawo, whether kuti Marilyn ari sexist kana kuti kwete, kazhinji kacho What's hazvina important relevance. Zvakakosha is whether the institution of TMW is sexist. ndezvekuti institution ye-TMW iri sexist here. And Marilyn and Josephine said, by the way, Marilyn naJosephine vabva vati gara zviya, Marilyn's a board member Marilyn i-board member kawo, and it's made up of individuals. ende board rinogadzirwa kane ma-individual. So if the individuals are sexist, therefore the ministry will be sexist. Saka kana ma-individuals vari sexist, naizvozvo ministry yacho inenge iri sexist. My question was, how many agree with that train of thought, with that logic? Mubvunzo wangu ndewekuti vangani vanotenderana nepfungwa idzodzi nekufunga kwakadai. So you agree with it? Saka Okay, so munotenderana nazvo here? Graham disagrees with that. Saka Graham haatenderani nazvo. So several people are now disagreeing with that. Saka vanhu vakati wandei One second. vaakurambirana nazvo. I was referring to outside institutions like university. So Josephine was referring to outside institutions. Saka Josephine ari kutanga achitaura nezvema-institutions ekunze. And what's the difference between those ones and us? Musiyano wavo nesu ndeupi? Principles that are based on What's the difference? Musiyano ndeupi? we have principles that are based on the word of God. So we have principles based upon the word of God. Saka tine ma-principles ari based neshoko raMwari. The problem is the members are racist or sexist. Dambudziko nderekuti ma-members vari racist kana kuti vari sexist. That's not any law or principle based upon God. Haisi mutemo kana principle iri based neshoko raMwari. So there's really no difference. Saka hapana musiyano. To say it simply, Zvitaura nenzira iri nyore. if we believe in parabolic methodology, Kana tichitenda methodology yemaparable, you can't say that a university runs on different rules than this movement. haungatauri kuti university inorana pama-rules akasiyana nemovement ino. They have to run on the same lines. Vanofana kurana pama-lines akafanana. Does a sheep farm run on the same principles as this church? Sheep farm yewhai inorana nema-principles akafanana here neekereke ino. Yes or no, Josephine? Hongu here kana kwete Josephine? Yes. Yes. Hongu. So that wasn't meant to be a trick question. Yes, It's a biblical trick one. question. I-question yemuBhayibheri. So if you agree a sheep farm runs on the same principles as this church does, then a university would as well. Kana uchitenderana kuti purazi rine whai rinorana muma-principles akafanana neuniversity nemovement inoyi. Saka university inogona kungorana ma-principles akafanana nemovement reasonable? inoyi. Zviri reasonable Okay. here? Alright. Marilyn, you had your hand? Eileen wanga une ruoko. Okay. Anybody else got any comment? Pane mumwe here ane kutaura? I'll give my vote. I don't think you can jump from the individual racist to an institutional one. It sounds seductively simple, but I don't think it is that straightforward. Handifungi kuti unogona kujamba kubva pane mu-individual racist kuenda ku-institution.
racism. Zvinoita kunge zvakapfava chaizvo, but handifungi kuti zvakapfava kudai. Brendan? Brendan, So the movement could have equity in place by nominating, I'll say less qualified women, using more words before, and whether the individuals down here, whether there's 10 who are sexist, doesn't stop that from occurring. So So the movement puts into place policies. saka movement inoisa panzvimbo mapolisi. So the movement introduces policies or laws Saka movement inointrodusa mapolicies kana kuti mirayiro that will say we are going to put women into leadership position. inotaura ichiti tichaisa madzimai mumapositions eutungamiriri. And we're going to do that whether or not the membership like it or not. Uye tichazviita zvisinei nekuti mamembers vanozvifarira here kana kwete. And is that good or bad? Zvakanaka here kana zvakashata. So some people are saying it's good. Saka vamwe vanhu vari kuti zvakanaka. And I guess, I don't know if some people are saying it's bad. Handizivi kuti pane vamwe vari kuti zvakashata here. So is it good to have unelected officials? Saka zvakanaka here kuva nemaofficials vasina kusarudzwa. Is it good to have unelected officials who basically run the government, run institutions? Kuva nevatungamiriri vasina kusarudzwa vanotorana hurumende, vanotorana maInstitution aya. Josephine said no. Anyone else? Josephine ati kwete. Pane mumwe here zvakare? Yes. Mumwe ati hongu. Why is Brendan saying yes and you're saying no, Josephine? Sei Brendan ari kuti hongu iwe uchiti kwete, Josephine? Go ahead. Endera hako mberi. Well, in a way, yes, no together. Can't have yes or no. Unless you explain why yes and why no. Haungati hongu and kwete. Unless ukatsanangura kuti sei uchiti hongu, One sei second. uchiti kwete. Yes, Go ahead. because it's going to come through the leadership. I don't understand your answer. Handinzwisisi mhinduro yako. Okay, let me give an example. Regai ndipe muenzaniso. Between us, we come from, I'm just going to say, the UK, Australia, and New Zealand. And Pakati pedu vanhu vari kubva ku-UK, Australia, New Zealand. I'm pretty sure all three countries have what you may have a different term, it's called the civil service. Ndoovimba kuti ma-countries ese ari matatu ane inonzi civil service. Munogona kushandisa mavara akasiyanei. It's those people in the background who are the machinery that runs the institutions. Vanhu vaya vari ku-background, vari machinery inorana ma-institutions aya. And what's one of the things that I'm going to say all three countries insist upon? Chii chimwe chezvinhu makantri matatu aya chavanoramba vachisimbarara pachiri. When it comes to the civil service. Tinouya panyaya dze-civil service. You can't vote those people in. Hamugoni kuvhotera vanhu ivavo. Ray said they're apolitical, which means they're not voted in based upon their politics. Hanzi naRay apolitical, zvoreva kuti havavhoterwi maererano nepolitics dzavo. And I just want to remind us, Ndoda kungotirangaridza, which I think has been really clear over the last 8 years, particularly, ndofunga kuti zvava zvakajeka kumakore 8 apfuura in particular, that the strength of democracies come from where? kuti simba remadhemokirasi rinobva pai. I'll give you the choice. Ndokupai sarudzo. The voted politician
politician uya avhoterwa here or the institution? kana kuti institution yacho? Where does the power and strength of democracy come from? Simba Terry. redemocracy rinobva kupi? From the institution. Rinobva kuinstitution. So I don't think I'm manipulating the data Handifungi kuti ndiri kushonyorora data racho when I say the civil service is the institution. pandinoti civil service ndiyo institution. And it's the voted politicians that are the weak point in democracies. Mapoliticians vaya vanovhoterwa ndo weak point mumademocracy iwayo. Terry? So they will undermine the institution. So the only way that a country, if we say, is going to come down, collapse, Saka nzira yoga nyika ichazodhirika kana kuti ichadonha, which is why I said the last 8 years in particular, inova iyo mhaka ndati makore 8 in particular, is because we see someone who is voted into a position of responsibility by the people nekuti tinoona munhu anovhoterwa muposition yeresponsibility avhoterwa nevanhu having to destroy or attack the institutions achifanira kudhiridza kana kuataka which are not voted on. mainstitutions asina kuvhoterwa. And yet, in recent discussions within our movement, Asi munhaurirano dzedu dzamanje-manje movement yedu, members have, I'm not saying everybody, but we'll say members, or there has been discussion mamembers handisi kuti munhu wese, asi paine nhaurirano questioning our radical feminist qualifications, vanga vachibvunzurudza maqualifications edu echiradical feminist. is about the selection process for leaders, an organization, how it's created. Inyaya yekusarudzwa kwevatungamiriri uye kuti vanosarudzwa sei, zvinofamba sei. I'm going to phrase something this way. I hope I'm not misunderstood. Ndichataura zvimwe zvinhu nekutaura uku. I hope ana vatadzi kundinzwisisa. Especially in some of the ex-colonies of the United Kingdom, Kunyanya-nyanya mamwe makoloni ekare e-United Kingdom. and I think it's still a reality in the UK, so I'm assuming it's here and in New Zealand. Ndofunga kuti chichiri reality ku-UK, saka ndikungoasuma kuti ichokwadi kuno uye ku-New Zealand. Not the highest paying job, Kwete basa rinobhadhara remhando yepamusoro, but what's a really good job to get? asi ibasa ripi rakanyatsokunaka kuve naro, Especially if you go to a top university. kunyanya-nyanya kana wakaenda kuzvikoro zvemhando yepamusoro. We already gave the answer a minute ago. Ndatokupai mhinduro kare. Civil service. Civil service, you join the civil service Civil service, ukajoina civil service because it's a job, nekuti ibasa, Catherine, it's a job for life. basa reupenyu hwese. They all know that. Vanhu vese vanozviziva. Once you're in the civil service, they can't kick you out Kana watopinda mucivil service havagoni kudzinga, because the only people that can kick you out are who? nekuti vanhu vega vanogona kukubvisa ndevati Politicians. mapolitician, And they dare not do that because it looks partisan. ende havatombozviiti nekuti zvinoratidzika zviri partisan. So they're untouchable. Saka vanhu havabatiki.
Terry. Terry. Daniel the prophet was a civil servant, not a politician. So Daniel, the prophet Daniel, was a civil servant, not a politician. Daniel muprofita aiva civil servant, kwete mupolitician. When he was enabled to do his job, the government was strong. When he was pushed out of his position, the government fell. So when Daniel was allowed to do his job, Daniel paaitendedzwa kuita basa rake. by whom? By the politician. Name? Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. So Nebuchadnezzar says, I'll let you do your job, and the government went well. Paaitendedzwa naNebukadnezar. Nebukadnezar aiti, ndichakuita kuti uite basa rako, zvinhu zvese zvofambirana Then the zvakanaka. government changed, Hurumende ikazochinja, the politician. politician anga achinja. Then what happened? Chichakazoitika. The institution was undermined and ultimately the government fell after all. The name? Abacha. So, sorry, the name again? The name. Belshazzar. Belshazzar. So Belshazzar becomes the ruler. Belshazzar ndiye anopinda pakutonga, He gets voted in. anovhoterwa. We know it's a monarchy. Toziva hedu kuti imonarchy. And then somehow or another, he gets rid of the civil servant Daniel. Neimwe nzira kana imwewo zvayo, anobva adzinga civil servant uya Daniel. And what happens? Chinoitika. Elder Terry says that ultimately the government or the country implodes or collapses. Elder Terry vati medzisiro yazvo hurumende kana kuti nyika yacho inodonha pasi. I wanted to introduce this idea. Saka ndandida kuintroduce pfungwa iyi. It's based upon a simple conversation we had on Friday about individuals being or not being sexist. Maererano netaurana kwatakaita musi weFriday kuti vanhu ma-individuals vari sexist here kana kuti havazi. Or your individual desires to play God Ma-individual desires edu kana kuti ako ekutamba panzvimbo yaMwari. which sounds so ugly when it's framed that way, I know. Zvinonzwika kunge zvakaipisisa kana zvichitaurwa nenzira iyi, ndoziva zvangu. But that's what God wants us to do. Asi ndo zvinoda kuti Mwari zvaanoda kuti tiite. God says, of parents, you should be as gods to your children. It's Mwari not a anoti strange idea. vabereki mufanira kunge muri savamwari kuvana venyu. Haisi pfungwa iyi isina kujairika. And I've tried to explain the problems with that. Ndazama kutsanangura matambudziko naizvozvo. And I've spoken about a new element of democracy or a democratic country that most of us haven't spoken about, but we all know about. Ndikataura neelementi itsva yedhemokirasi kana kuti yenyika yedhemokirasi iyo vazhinji vedu tasingatauri nezvayo kana tasingazivi nezvayo. So I called it institutions first, Ndambozvidaidza ndichiti ma-institutions pekutanga, which is a term that I borrowed from Acts 27, Elder Tess's study. inova vara randakakwereta kubva kuna Acts 27 zvidzidzo zvaElder Tess. I changed it into the civil service. Ndakaishandura kuiti civil service. I showed that it's unelected positions. Ndikaratidza kuti mapositions evanhu vasina kusarudzwa. I argued that that's what makes a democracy strong, the unelected bit, not the elected bit. Ndikapa argument yekuti ndo zvinosimbisa democracy. Avo vasina kusarudzwa kwete vaya vakasarudzwa.
So you need to go back and double check that in your own thinking, that the logic of that, whether you actually agree or disagree. Saka munofanira kudzokera munozviita double check pfungwa idzodzo kuti munotenderana nazvo here kana kuti hamutenderani nazvo. And if you come to the place where you disagree with that, Kana ukasvika panzvimbo yausingatenderani nazvo, you're going to be stuck. ucharamba uri stuck. Because I got help a minute ago. Nekuti ndambowana rubatsiro kanguva kapfupi kapfuura. We say the coup d'etat of all of that was what? Tati coup d'etat yezvese izvi yanga iri chii? Because we're radical. Nokuti tiri radical. We're told back to go to where? Tinonzi tidzokere kupi? We had to go back to Daniel. Tofanira kudzokera kuna Daniel. And Elder Terry didn't even describe who Daniel is in application and all the logic that goes with that. Elder Terry havana kuna kutombotsanangura Daniel ndiani muapplication ende logic yese inoenderana naizvozvo. So now if you want to argue against today's study, Saka kana uchida kuargue against chidzidzo chanhasi, you're not fighting against me or what Elder Terry said. You have to look at the book of Daniel now. hausi kurwisana nezvandataura kana zvataurwa naElder Terry. Wakutofanira kutarisa bhuku raDaniel. Maybe in your previous studies, you hadn't looked at Daniel and the king in those terms. Pamwe muzvidzidzo zvenyu zvekare hamuna And the king, kutarisawo Daniel Nebuchadnezzar and Daniel, namambo, Daniel naNebukadnezar mumaterms ezvinhu zvatiri kutaura izvi. the civil servant and the president, Civil servant nemutungamiriri wenyika, the institution and the one that runs things, institution neuyo anorana zvinhu. but as soon as Elder Terry framed it that way, I don't think it was just me, but I think many people here, Asi Elder Terry pavazvitaura nenzira iyoyo, handifungi kuti ndini chete asi vanhu vazhinji pano, because she took us back to our roots, nekuti matidzosera kumidzi yedu. at least several of us, if not most of us, said, yep, that makes sense. It resonates, it's logical. At least vakawanda vedu kana tisiri tese hedu vati izvi zvine musoro zviri kunzwisisika, tinowirirana nazvo. Does anybody have any questions before we close? Tine mibvunzo here tisati tavhara? Okay, if not, then today's study, in summary, Kana has added pasina another piece to the puzzle. kana pasina mibvunzo, chidzidzo chanhasi mukupendera kwazvo chawedzerawo imwe piece kupuzzle yedu. To answer the question whether or not this is a radical feminist movement. Kupindura mubvunzo wekuti movement ino ndeye-radical feminism here kana kwete. And in connection with that, what the structure looks like, Mukubatanidza izvozvo kuti structure yacho inoratidzika sei. and in connection to that, the selection process for putting people in those positions. Tabatanidza naizvozvo uye kuti vanhu vanosarudzwa sei kuisa vanhu munzvimbo idzodzo. It's this point that I'm about to say. Ipfunga iyi yandakubata. What makes democracies work Chinoita kuti mademocracy ashande isn't the election part of the democracy. haizi part yesarudzo chete yedemocracy. It's the unelected part that makes it strong. Vanhu vaya vasina kusarudzwa vanoita kuti democracy isimbe. And we might not be exactly the same as the Australian government, Zvinogona kunge tisiri exactly the same
nehurumende yekuAustralia. because we multitask and they don't. Nekuti tinoisa mabasa akawanda-wanda, ivo havaiti izvozvo. If you're in the legislative branch, you can't at the same time be part of the executive branch. Kana uri mubranch relegislature, panguva imwe chete iyoyo haugoni kunge uri kubranch reexecutive. But priests had several roles, Asi vapriests vane maroles akawanda-wanda which we're reminded of offline. atamborangaridzwa offline. Oh, the Terry priests are Elder Terry, mapriests chii? different roles for priests. What do they do? Maroles anoitwa Priests nemapriests teach. akasiyana-siyana. Vaprista vanodzidzisa, They intercede. vanointerceda, They judge. vanojaja. Anything else? Vanotonga, They administrate. Is that what you said? They're administrators. vanoita administration. And who runs the government? Ndiani anorana hurumende? Priests. They run the economy. Maprista So they do zvakare everything vanorana ikonomi yacho. Saka vanoita zvese in one person. mumunhu mumwe chete. And all we've done now Zvatangozoita izvezvi is we've taken, say it's 4 job functions and we've split them into 4 people. kuti tatora pamwe mabasa 4 akasiyana tikamasplita kuvanhu 4 vakasiyana, So they don't have a conflict of interest. kuti vasava neconflict of interest. Is that a strength or a weakness to the way we do it? Istrength here kana kuti weakness nenzira yatinoizviita nayo. Someone say strength? Pane hati So people say strength. saka vanhu vati Problem strength. is, Dambudziko nderekuti judges have a political view majaji vane political view, and they read the law in a certain way. zvakare vanoverenga mutemo neimwe nzira. So even though it seems protective, it kind of really isn't. Saka kunyange zvichiita kunge zveprotective zvinonge zvisiri. And so maybe if you had the job rolled up all into one, Saka pamwe basa iri rikaunganidzwa kuitwa rimwe chete, and it was a good priest. uye anga ari muprista akanaka. Do we know any good priests? Tinoziva here maprista akanaka? Sorry? Samuel? Samuel, I'll go with Jesus. ndoenderana naJesu. Multitasks, everything in one person. Anoita multitask, zvinhu zvakawanda zvese mumunhu one. Was there something? Ndinataura chimwe chinhu here? No one said- Oh, who said that? Ezra. Anzi Ezra. Yep. So I'm just going to go with Jesus. Inchangoenderana naJesu. Maybe we should follow that model. Pamwe tofanira kuteedzera model iyoyo. Hold on. I think we are, aren't we? Mbomirai, ndofunga ndo zvatiri kuita, sandizvo here? One person, it does everything. Munhu mumwe chete anoita zvinhu zvese. Not literally one, but an individual that multitasks. That's what I mean. Kwete munhu one chete, asi muindividual anoita multitask, ndo zvandoreva. Okay, if there's no questions, we'll close the prayer. Kana pasina mubvunzo tichavhara nekunamata. There were no questions. They're all kneeling. Hapana mibvunzo. Let's pray. Ngatinamatei. Dear Lord, we thank you Mwari tinokutendai as we take a closer look at democracies. apo taakutarisawo zviri pedyo nyau dzemadhemokirasi. As we take another look at Acts 27. Patinotarisa zvakare nemumwe muono Acts 27. And we discussed the difference between the office of the president
tikataurirana nemusiyano uri pakati peofisi yapresident. You called it the institution, Makaidaidza muchiti institution. and we look at the president, Totarisa president, the person. munhu. We thank you that we can go back to our roots Tokutendai nekuti togona kudzokera kumidzi yedu and begin to understand what the destruction of the institutions mean totanga kunzwisisa kuti kuparadzwa kwemainstitutions kunorevei, as prophesied in Acts 27. sekuprofesaiwa kwazvakaitwa muna Acts 27. And more than that, Holy God, Zvakawanda kupfuura izvozvo, Mwari vatsvene, may it be our individual and corporate prayer to you dei uri munamato wedu semaindividuals uye corporately kwamuri, that you would show us what that means kuti maingatiratidza kuti zvinorevei when it comes to our organization. patinouya kunyaya dzeorganization yedu. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen.